Police have arrested 3 people, including their colleague, in connection with an armed robbery at the Marondera farm owned by the in-laws of businessman Wigno Chivayo. Sana pina mashoko ari kuda panapa ndoda kuti vanhu vari iga kuda kuziva kuti ndivanani kwevowo vakambozosvika pakunopaza kumba kwema in-laws achivayo ndokunoba mari yese iroora panguva ino yatinoona kuti aiwa vanhu vakajamuka and people they are really curious kuda kuziva kuti vana Chivayo ivava mari dzavo idzi vanenge vachimbodziwana kupi dzisingamboperi. Sana pina mashoko abudanyirwa panapa dot subscribe like out on the bell icon. Tipina panapa munhu amubudanyirwa muchinzi. Police sources revealed that the 3 suspects, all from Hopley in Harare, were arrested on Thursday by detectives from the CID Stores and Business Division. A constable identified as Mukuwa from the Kopi police station is reportedly on the run after being linked to the crime. The robbery occurred in the early hours of March 18, during which an estimated $74,100 part of the Lobola bride price payment made by Chivayo for his wife, Lucy Lulu Muteke, was allegedly stolen. The suspects are scheduled to appear in court on Saturday. Police believe as many as 20 people, some arrested with firearms and matches, were involved in the daring heist. Domashoko mdanyo kwa pana mzvinzi aiwa vakomana kutunuka utonzi aiwa this guy a constable aiwa anoonekwa kunzi ekukopi police station panguva ino onzi aiwa ari on run noda kuti zviri kunzi ari suspectwa kuti angari linked kune this robbery. Chitiko chatiri kuona kuti aiwa kunyange nevanhu vari aligned with the government muchiona vachizova attributed kune marobbery cases akadai zvoti vanhu havasi kugutsikana. Pana pangona econstable aiwa anenge ari kuzeta rapi avagova linked nekumadeals ari shade akadai nemacrimes akadai. Zvinotaridza kuti yes vanhu vanga occupy mahigh positions but now they are not being satisfied necorruption kuitika munyika. Mbudzi mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe, like, turn on the bell icon.